zvoshamisa vanhu apo vaona kuti Sengiso Chabangu angonyarara atizii mazuva ano vanobva kuti aiwa agere mumafuro manyoro, aiwa anoda kuti Sengiso Chabangu kuri kunzi aiwa ike zvino aiwa ava muluxury chemo akaonekwa aiwa apiwa motokari yemhando yepamusoro nevanhu veZANU-PF. Sana pinda munhau zvizabuda dzichitaura nokuti wasubscribe ulike utina on the bell icon nokuti chipinda mu the news hawks vanhu vemu the news hawks tavaziva kuti vanofambira nyaya dzisingaiti uye nyaya dzavanotaura hadzisi dzemanyepo. Vanonyanya vataura vachiti after destroying the opposition working with the executive parliament and judiciary as well as ZANU-PF and state agents, self-imposed CCC Secretary General Sengiso Chabangu is enjoying his newfound status, a brand new fortune, Senate seat and rubbing shoulders with allies. Those are the aiwa Sengiso Chabangu akatopuwa fortune iko zvino haasina kana problem nekuda kuita marikoza nechinoti akatoatena zvaida kuwana ava kutodya mari atongwamo muZANU-PF kunyange wakachiti ndini secretary general weopposition yeCCC tisina chatinoona kuti CCC chaanoita muri Zimbabwe ndozvikachitaka zvinzi aiwa Sengiso Chabangu aiwa wachizogarika manje chimbembotudza munoti kudii munoti Sengiso Chabangu akagara ari muCCC akapanduka here kuti munhu angotumwa zvake neZANU-PF from Norway. Ine mcomment section medu mumbotudza kuti pindura bvunzo uyu une vanhu vazhinji vanhu vavari kutadza kupindura. Ine mcomment section medu musakano subscribe kulike channel tina on the bell icon. Tomochona mabvisa ndokupa pano paZM News Live.